Nyati family yodedza kuti maZimbabweans munomoyo akashata chii chakadaro chinenge ngozi. Tinoita $25,000 every month pa Facebook. Hi guys, welcome to TFA Files TV. If you are new to this channel, please subscribe. But if you are a returning subscriber, welcome back. Mukomana akatsamwa akajamuka ari kudedza kuti maZimbabweans munongoda tingoramba tichikutendai chii chakadaro chinenge ngozi. Tera yamunzwa zvazvitaurwa naNyati akatsamwa zvisingaite mukomana. Ndakaona kuti masendi nayo achikumbira chikomba kwenyu. Ndakakumbira chikomba kwenyu reni. Ndinoti ndikupema. What is kupema? Ndimi wanhu unozoroyiwa. Ushati waroyerwei mabasa ako unotaura magara moyo. Thank you so much. Isusu ticharamba tichingopushawo content nenzira dzataidi. As I don't think kuti ndarasa woni but ndango addressa issue yanga isingazikana nevanhu vazhinji kuti company yese yakauya ichindibatsira kuti ndadai aida kusimuka. It was in advertise. Hatina company yakauya ichitipa chinhu mahara isu. Taishanda work hard. Iyo nanhasi tinonzi postai. Kune wanga kuti chimbondikanda after tumye chimbondikanda. Sometimes atibvume futi kuitiswa kwakadaro kuti ungadzi after tumye unonzi chimbokanda after chimwe chimbokanda. Contract yakapera takatoita zviri pa contract. Ukarega ukanda une pride. Autereri. Wakuita against. Isusu tinotoshanda zviri pamutemo. Social media inotoshanda necontract because tinotoziva kuti zvinozotonetsa mberi. Uye futi vakatibatsira vacho kwete kuti vakatibatsira wakauya wachida kumaadvertise wacho wari kuuya wachitaura kuti wachinditsura papublic apa tinotaura tese every day urikuda mbiri chete ndo inenge ichidikanwa. Hapana kutsura wanenge achimboita because nhamba dzangu anadzo. You can come to my inbox totaurirana. Hama yangu ndaona video rawaisa harina kunaka. Wadiwa fambonenzetsa ndingokuudza simumwe wako kwete kuya pa public yotrenda kuti ninga azotsiurwa manje na ningini azotsira kuzvononga wakanyanya maningi uri special. You're not special because at the end uri kuda following. Hanzi Nyati wanobowa ndabowa pakai. I'm trying my best one. Ndosaka zvakazodzi haukwanisi kufadza munhu wese. Ndakuzvibhiliva nhasi kuti haukwanisi kufadza munhu wese. Ita yawafunga. Kana uchida kuita mari, uchida kuita raramo, ita yawafunga. I'm repeating again. Isusu guys tinoshanda tinoita content. Apa content yacho zhinji ndo iri kutipa mari. Content isiri kudiwa yacho iyoyo ndo iri kutotipa mari. Ndo iri kutotipa mari yakawanda. Isusu our highest video was on $5,000. Highest video really one. Ria rakaita 47 million ria ramaikike water baby water rakaita about $5,000 USD dollars. Video irororo onza asiya rega rikakudza following ndosaka takazokwanisa kupinda mu 1 million. Izvo zvita mu 1.3 million which is not more zvakanyanya asi kwatiri isusu is more because taisa jifungidzira kuti ndo patingazo